Papa Isabel. Chokwadi muri Zimbabwe. Kungobvunzira wosangu chirangu. Chokwadi chiripo ndechekuti kana makaterera muri mukati mekufamba nenhefenyuro, muri mukati mekufamba nechimuti, muri yeZimbabwe muri kuzinzura zviri pachena. Nhefenyuro iri kufamba nebhora, ndati iri kufamba nechimuti, iri mukati mekukwapaidza, ndati mukati mekutsudzura. Asi kana ndisingakanganisi muri yeZimbabwe, panguva ino ndiri kufamba ndiri pasi pamvuri womuzukuru wasekuru, mwana wekubereka, wekudimba, Zimbabwe. Zvandiri kuona pano, ndiri kuona murume akasimba. Kana ndichiti murume akasimba, zvinoreva kuti akasimba. Saka zvakasimba ndinoti akasimba wedwe hane dumba. Maponya. Ndaponya? Maswingirira papi mzukuru? Baba Isabel matenderera. Papi kona baba pati? Ndakudzai. Yes. Kana muchitaura nezvangu kuZimbabwe. Vaudze muri kuona monya repakanye pabota posi alongside monya repagokwe keda munhu akatsvuka kuti svi po rikiti vu ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu makabatireko muri yeZimbabwe nhasi. Ichokwadi muri yeZimbabwe tinenge tine hunhu kutanga kwewiki kudai muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza dziri kuitika mativi nenyika ino. Regai ndirive ndichiti muri yeZimbabwe pane zvandiri nazvo nhasi zvandakakubatirai. Ndine nyaya yemukati meguta reHarare. Apostle mutungamiriri wekereke akakwanisa kumhanya nemustriti achishevedzwa negirlfriend kuti mbavha kusvika Apostle vamira. Asi Apostle vanga vari kumba kwegirlfriend. Apostle vanekatsika kekuti imba yekereke inobhadhirwa nekereke inogara yega. Yes. Girlfriend inenge chirojerwa kwayo yega. Okay. Asi mukati mekereke makazoonekwa kuti mune more than 7 vavanodanana navo vana vevanhu. Magirlfriends. Uyu wandiri kutaura uyu mwanasikana akanga achidananiwa naye akatombopiwa nguva yekunzi ndiri kukumbira kuti umbouya sezvo uri muimbi uzomboimba kukereke uchisimudza chaunga pabasa raMwari. Saka nyaya iyi ndichazova nayo muri yeZimbabwe. Izvezvi kutaura kuni kwati kuti Apostle vakatiza nepakereke vasi kuwanika. Musikana uyu achibva aenda kuna landlord zvikanzi aiwa ndiri kuda zvinhu zviri umu twatovhura umu kana mari amanda kutoponya mahwindo kusvika landlord wavhura. So ndingati property ya Apostle yakatakurwa yese ikaenda kumba negirlfriend. Chechi ikauya ikati zvisiyai ndezvedu tisakatenga ichibva yatorwa. So kuendera mberi kwekereke tangomira tizoti chichaitika. Garirai padhuze muri kunzwa. Ndine nyaya yekuEpworth muri yeZimbabwe yevamwe mai vanoroja pamba kunonzi kubooster. Vanoroja 2 rooms dzavo. Asi mai zvavanoja 2 rooms dzavo pane chimbuzi chiri kunze kune chiri mimba yemukati. Vana vanogara pamba apa vanoenda kutoilet vachidzoka mba vachirara usiku nekuti pamba ndepavo. Mai vavo vakurojesawo vana vasikana ma 14, 15, 16, 17 years pamba apa nebasa rekutengesa muviri. Asi vanojesera vanovaita havarojese mumba vanorojesera panze. Ukadarika nepo usiku nogona kuona kuti apo pane saga pane vanhu panze chiriko. Ndine nyaya yepabhoera 07. Vanhu kana vachiita chinhu vakaungana ingave society ndingakuti chinhu chese chinoita vanhu vakaungana kazhinji chine masignature nemutemo kuwirirana kana chinotoisirwa bumbiro remutemo yevanhu vakavhura burial society yavo. Mari dzavo dzavanokanda vachiita sei. Pakati peburial society kune mumwe angomuka akuti inini handichada mari yangu ndidzorerei. But paburial society pane bumbiro remutemo rakatoiswa rikunzi signature kana wati hauchada no refund. Tiri kuenderera mberi. No, nyaya dziripo dzakakwana. Ndine update yekugokwe Zhombe. Muno mustudio vachiti tine chiri kupisa kuno tiri kutsvaga nhamba dzemubatsiri akabatsira pakati nhamba dzenyu dzamunobatika imimi zinoti kudini. Ichokwadi ndisati ndarevepo mukoma kepa tichazopindira pazengezaka pachitungwisa chagodobori ane 3 years achigara pamba
pane mwana akasiyiwa nevabereki vasingabhadhari rendi vachiti ndikangobva panapa unozviona. Asi nhasi gava radambura musungo vapfapfaidzwa nevari kutaura kuno kwatiri kuita amai vemwana mukabani wagodobori vari kutobvisa zvinhu mumba iye aindiswa kumapurisa mushure mekuruva vamwe vakomana nepiki achiyedzera kuti iyo vanga kuzotaimira vamwe vanasikana vanogara pamba ipapo. Asi ane 3 years asingaiti sei asingabhadhari nekuti ndigodobori pakaipa right. Vanenge vachida kundibata mhuri yeZimbabwe, nhamba dzangu dzisina chipomiro, nhamba dzisinganyadzisi inhamba dzinoti 0771 545 025 0736 26 3536 0736 26 3536. Asi panhamba iyi 11 baba Isabel vasati nyudza gejo, vasati vadzitsudzura, vasati vadzikwapaidza. Ndine mashoko akubva ku Teachers Furniture anoti iwo zvaitika zvekare ku Teachers Home and Office. Mitengo yaita chamupiligori, mibhedha, mabedroom suits, madining room suits. Changamuka, seva mari, buy quality ku Teachers Home and Office. Shasha pakugadzira midziyo yemudzimba kana yemuhofisi. Makasununguka kwazvo kuuya kuzvitoro zvedu 24 zvakatekeshera nenyika yose yeZimbabwe kuzoona pamwe nokutenga. Tine nzira dzekubhadhara nadzo midziyo